Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel yenyu, channel yechinherera, channel yeZim Witness TV, pandinouya nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana karike kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe iwewe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ungosubscribe. Kusubscribe hakuna chakunotora kufoni kwako, hakuna mari inotorwa kana chii, ndongokumbira kuti ungobayawo pekusubscribe. So muri yeZimbabwe nyaya dzandauya nadzo inyaya mbiri. Nyaya yekutanga inyaya yema-war vets ayo aiita musangano kune mumwe musha kumaruzevha ari kuramba iwo agenda ye2030 yaPresident Emmerson Mnangagwa. Vakati no, zvekuramba tichinzwa izvi hatisi kuda. So muri yeZimbabwe ini handidi kuwanzotaura zvakanyanya panyaya idzi, ndoda kuti mungozvinzwira mega muchizvionera. So muri yeZimbabwe muchipedza kuona video rino ndinokumbira kuti mumhanye mucomment section muchindiudza zvamunofunga about these stories. Ama nemakomrades tikuita kunge tikuwavharira panze vasiyei vape shungu dzavari kuda kutaura, wasiyei vataure zvavari kuda kutaura. Tinobvumirana here murekota? Ini handina changai kutorekota, handina ini Cephas Webster. I declare ini handina kupa mukana wekuti akachauta vaitese vabvise maviews avo avari kuda e2030, asi ivo vangozvitaurawo vachitaurawo. Inini ndauya kumusangano, handiti saka handifaniri kumbunyikizwa, handisi munhu uye anonzi 2030 amunangarwa vakudzokera apo ndoya ndoti ya wait, I was 40 for liberation. Kuno vanhu vakasara musango vakafa vasina makuva, handiti vakasara musango vasina makuva, right? Munhu otaura kuti inini ndiri kuda kusvika 2030 iyo government ino bumbiro romutemo ichiti 2 terms zvakwana buda, handiti chatisiri kudira izvozvo inyaya dzecorruption. Nyika ino haisi kutongwa zvakanaka nonyaya yecorruption. President vacho vedu corruption too much. Tenda kochi2 miranya rekoda kana uchida kurekoda. Tenda kochi2 inzwai, tenda kochi2 tribalism rusarura ganda kuti mugovernment mazara hama dzavo, vana vavo nana ambuya ana sekuru ndo vazara mugovernment. Isisu hazvisi kutifadza takasunungura nyika, hazvisi kana anokumbotifadza nokuti tino vamwe vatikasiya kwavakafira nyika ino. Nyika ino yakiitwa yofamily, haichisiri ZANU-PF yatikarwira. ZANU-PF was formed in 1963 8 August kuHighbury, ndo musangano ukatiendesa kuhondo. Basa roZANU-PF ndoro peace, unity, development, kwete kuluta, handiti chandawana inini kuhondo daibedurana nouyu ijawo shamari zvine zvapana. Isisu topota tichiuya here tichiungana tichishandira family imwe chete, vanhu vese vachifa nonzara, izvozvo touya nepotism iripo yokuti uyu haasi hama yangu uyu hafanire kuwana chigaro musangano wavhurwa handika hazvisiri izvo. Kana pana ada kuteerera nyaya oteerera yake, ndo zvatiri kuramba izvo. Nyaya ye2030 inini pandiri inini ndairamba, kana zvichiendesa kujeri ngazvindiendese kujeri. Pamberi nokubatana pasino corruption. Ini pangu ndapedza, kana zvichiendesa kujeri ngazvindiendese. Sepai apa ndabvunza kuti pana roteerera nyaya iyi munhu vari kutaura zvinhu zviri against what hurumende yaMnangagwa
ine chichali ndio ine slogan ya Bambirini ZANU-PF ndio zeri makuru right what Bambirini ZANU-PF wada yote Bambirini songo watu wa go ahead neni match kuchikaise taura hivi inda garanta declare daro declare pare Comrade sakanya muna mato au basa na madai namadame tinokutenda imari makanaka kusara mamba Jesu Kristu magamari pakaterisha kusababu titungamirira imwari chose tichada kuronga mwari tiite nemazvo tumbe nyika yedu musara mamba Jesu Kristu tungamira neposi patitafamba musara mamba Jesu Kristu amen. Then nyaya yechitu inyaya yaTrevor Dongo. Trevor Dongo mzwara nezuro imba yake yakapiswa chinzi yapiswa iyo negirlfriend mushure mekunge adhumanisa. So ndine imwe audio yandadzoka nayo panapa. Audio yacho iaudio yebaby rakambodanana iro kana kuti raidyiwa naTrevor Dongo richitaura iro, but kana wakunzwa nyaya iyi isa maearphones ibva pane vanyarikani. Tivakandisvira ngachongonyara kuti ndipamakanagona anogona tongonyara kuti baby ndopresa upfeka kuti tivakandikuira wangu tevangaipana vamudaidze shamwari uye unogona tongonyara tevakasvika panapa tevakandisvira hazvibhonyadzise wangu last year 2023 tevakandisvira nejanuary kutseka ufonanize pana senua vanzi vana senua panapa imota yangu iyi ndekundopakapo tevakandisvira ubva ndisiyani vanilongo kwangu saimusabhoda unyebedzoro rabhose enyu kuti anoimba vasanze kuti ndashamiseka nyange ndikakona uri pano bebe ndaisvirwa nabhosi venyu iribo iwe unogona kuriseka Trevor Trevor indisvira nyoro ngawe saiwo undiblameka auye panapo uchinditadzoni ndine problem hauna problem ndakasvirwa wangu moto wabatidzire iyo muchiri kubvira mudenga umu moto hauna kudzima ukuzwa ndikumbamativa mumba make murume make mupio saka iwe wagara apa iwo zvinhu zvako gara ipapa friend yangu ndo best friend yangu ndo inogara ipapa wangu Trevor akatongokwira munhu wese hapana zvinombonyadzisa wangu autombonyebe Trevor taatongosvirwa wangu nyoro hapana zvinombonyadzisa apa takwirwa naTrevor ndasakwirwa naTrevor Trevor Dongo ndini Trevor wakadongo enini atakwirwa hapana zvinoshamisira havasi zvewani munotonga zvinoshamisira wani Trevor anongokwira vanhu chaitongomamuchichidawo mudara wangu hapana sinokwirwa uzoti iwo masomayonoseva chinu amtura madrugs mira menta newe iwo chosinazvatikutika iwo nokunongobika Trevor but so mbakira munhu mota handizilini musikana waTrevor handisi musikana waTrevor musikana waTrevor is my best friend ndabaidza moto so haizi mistake zvayo haizi mistake zvaipalupepose zvinhu aidazvipisa ndozvaitika angada kuprova point yekuti ndakapenga kuti ndini musikana waTrevor chaichai anopenga ndozvazviri point ukuzviona ndozvandaichitaura ndachomudza even neniwo ko Trevor acharipa asikana kushowa apa asi pana wangu tatokoni mwebhebi mafesa rapinde mukati umo iyo muchiri kubvira kaumo aza kunyepera shira wangu nyoro tongomama neaids panapa but angokwirwa takakwirwa iwe munhu angatokwira angati pamusira pa ibest friend yangu takakwirwa tese nyoro tongomama tozvizomuta nhasi ndotokwirwa paku pake zvake best friend yake she's my best fucking friend ndiatoti ashamwa ndakupisa imba yake because iwokwirwa nemukomana wangu ngati wangu wavumire kuti apise kuti angaitonofira kuti akwise imba yacho angaimame nezvake moto asina kudzima kawana